boy. Chikwe. Tsaona kuti. Chichi. Izvo. Eh. Kamera. Aiwa, chakabata iyi. Mafuta. Ndiye. Cooking oil. Ari muchigubhu chemubhatutu. Aiwa, ndinambosvika patsaona mbichana. Ndoti wanotenga? Kana ndambosvika patsaona ndombomira kusvika mangwana paweekend. Kasi unobika wega? Zvadzikisa. Unobika wega? Aiwa, ndingofanira kuwana iye wachazotengwa zvopaweekend. Kuti ufanira kungoserekedza. Okay. Saka chitombondikamuriro. Nhamba yacho anoiziva po ndabva ndataura akakumba kuti ndinotenga mari yakati kanodai saka ndikakamura panozoti kanga kasina kudai. Unongoti ndabatsira umwe wangu. Vosi kwangu kuti nditorawo patsaona stere. Kuti nditorawo kuti ndiri patsaona stere. Saka ubatsire vangu. Ndowanzobatsira kana ndine chihombe chacho. Vanooneka adi katsaona ubatsira vangu. Kakatsaona kakuzi handisinyazozoti vanosvika here panduri Gauro mari yangu bhiribhuri. Aiwa, mari takakupaya. Mabhadhara. Ndakabhadhara ndawanzoda kugara nezvikwereti. But yange yagarisa. Yange yagarawo but zvinhu zvinenge zvichingobata-bata unongochimoyo moyo unongochida but unongoramba uchingobatikana zvichingodaro. Saka unozongosvika pamwe pongoti dzamara ndinhikirikini. Vozi pepa ndonda kubhiza pepa. Zvinenge zvanhikiri nendagarawo. Saka mazuva anokuita sei kuita madhira peku mazuva? Hapana pamadhira mazuva ndingoita mabasa angu iwa. Ekurasa marara? Ndingorasa marara pazuva ndembe ndichiteka mvura. Ukurasira kumusoro? Ndingoenda kwese kwese. Hanzi ndowakazadza kumusoro. Ndizvo kanzatu. But ukuzoona sei zviri kumusoro? Kunoku ndikumboona nge pamwe wakamboti gadzire rimwe saidi. Hapana kugadzirwa. Wakambopushawo mbichana kune rimwe saidi. Saka pobviswa here marara paipa? Aiwa, kana marara acho ndaabviswa anotofanira kutobviswawo kutoti ngozvimwe nguva uchazoona uchingori pamwe ndini inini pamwe ndisisiri nditodaro pamwe nditoonekawo kone nguva iri kure stereki. Iyo mazuva anokurasira? Mazuva nechimboenda kustodart uko ndikunyanyoenda nguva iri kure uko. Pasi ndowanzotongoenda kuti kwaneka kwakatoedza kuti vanowanzoda kundidaidza kwanoda kunodoka kuti ndidai newoko ndochingona nge pastodart padhuze. Apa nhasi wakachena, hembe yakanyatsowatywa bora. Aiwa, hembe yakachena but mangwana paweekend ndokwandichida mbonyatsopfekawo. Umbonyatsorwa smart? Smart nimbokatarisira weekend. Saka paweekend unongoitei? Weekend kana ndakarova kasmart ndichingoona zvekuita. Kuti zvinenge zvaitikawo it's okay. Fana mbonokechava majubhegi. Majubhegi ndovanzosvika chirwere. Unopfeka ndandi? Unzwa mwana ndikurukudza unogona kukudza kuti unosingazive zvenhikirikini chimwe chakatoshanda unogona kubatsira ngodiya. Weekend so tamba wese. Weekend ufana kutamba uri bho wambodaidai masikati manheru odzika short time. Aiwa, zvokuka kuno vamwewo vari nani. Kumajubhegi? Kumajubhegi kungotorirwawo nhikirikini. Pasi ndovanzotya chizvirwere. Unotya zvirwere? Manje wapedzera kunama riri mani? Mazuva ano ndisina mukadzi ndatone nguva. Kana saka ndati unofana kumbopota uchimboendawo wese. Uri murume ka ungoda waiziya? Unongoziya masystem acho? Masystem tinoaziya zvedu but ngotiwo kana ndakungoda kungozviti chauya ndichagona kuwira but pari zvino hana yangu ichiri kumborova zvenhikirikini. Uchiri kukwata? Ndichiri kungokwata because zvimwe zvinoenda nepfungwa futi zvimwe zviri kungonhikirikina. Alright. Usakwate Mr. Biriboy. Pana zvinoitika. Marwani because vongotozvo ndine kamwe zvonga ndiri kutarisira. Kai? Kamwe kagero kanogara uko ndoka ndichitotarisirawo. Ndikabika. Kakanga tongodyiwa mari yangu. Ndikabika. Kanonzani?
Linet. Wakakaona Akangoroka house girl. wakati ukakanda tsone. Ndakakakanda kakamboda kunetsa didi but ndikungoona nge kakumboenda kachidaira saka izvezvi ndakutori kupoto ndichirowira ikoko kuti ndibvisa yangu kunopa nekumajubek tazoti kaka zvitori nani kuti dyiwa nemunhu wanenge wakagara naye pamba. Saka ndakakudya mari yakawanda kanofanira kukudya mari. Seka munhu kakabva kumusheni mari yakawanda kanona nzotongondijozva nechingorina vano nditoro kana madhora. Akadye mari inodarika padhora. Todarika padhora ndini ndakutoda kuti ndakuda zvese zvauri kuita tiri kuwirirana saka inogona kupfuura ku 5 US. isati yasvika Hausvike ikoko, hautambire ikoko. Handisati ndakutambira ikoko zvakawanda zvene chiruda kumbokaitira saka manje kakanyazonyanyobuditsa futi mari yacho iyoyo saka ndogara ndakanhikirikina. Saka unopota uchika pamadhola everyday kana kuti ndokapa zvapo apo naapo. Saka pawiki unokapa mari kangani? Pawiki ndogona ngopapawo kana kamwe chete ka1. Saka pawiki anofanira kudya dola. Pamwe unombokapawo ka2 pamwe unombojambo kana day to day zvichidaro pawiki. Kweko kanombokupawo here kana kuti iyo ndokungopa chete iko kanombokupawo here zvaunenge uchidawo? Aiko hapana bhoziwo kari kungotonge kadiki mbichana bhoziko kakangoti darike Tyre mbichana uya zanonzi Tyre yakangonzi mbichana but ndokwakanotambira iko mazera acho. Uye nako tikuendesa KFC nako. Aiwa kakangonditenderawo kufamba bhozi. Unongoti pane munhu ada kutiendesa unodya chikafu kulunch. Aiwa mukadaro pazivo kana kuenda kuwasikana ndinofanira kuenda ndakapfeka hembe dziri nani. Ndosaka ndati chuya nako tikuendesa hani paKFC unopaketa. Aiwa paKFC ndopaziva. Ndini ndinobhadhara. Aiwa munoda kuzviita zvarini mangwana weekend here chero mangwana simatambi weekend. Unoya nako mangwana toenda kwete zvandakaita nhasi pongotiwo nhasi zvangu handisino kaona bhozi ndakamirira mangwana kuti ingonzi weekend tageza paipo kwawakachera kasmart pfungwa dzino dzangoenda ikoko kuchimoko. Unoya nako mangwana tobaya. Aiwa handi akarambe akarambe unongoti denda tufanenda KFC ndichiuzise but anofanira kusaramba kumbeita kukamanikidza manikidzo tikadaro. Saka unonokaudza kuti anombotangawo ndakachetera kumanhota zvandichikutora pane zvinhu zvandoda kunokupa saka zvinoda uye uripo. Kuti ufanira kumbonodya waize. Aiwa akanofanira kumbodaro bhoza kamunhu kakabva kumusha akanetsa ndolakiwo kana ndichidiwa noti kwakabvawo kumusha eklasi zviri nhikirikini kana ndikatiwo mari ndisati ndamhanyira zviuko kukondombera kuzviri nani. Usati wamhanyira kumukondombera ndekupi mai? Majubeki. Unotyisa inogo area. Kunotyisa bhezi mazoroni pamwe necold winter yakuitika pamwe idzi dzacho pamwe hadzimire futi nekukasika wozogarohwa nechando kukwesoka kuti isumuke da senonetsa chinonetsa saka iye anobva kurowa mari iye chinonoka zvokunhikirikira. Yako haimire muchando iyo kana uchifunga kakawanda inono zvinonetsa. Alright. Asi kana ndichivimba newe ndopa inobva kana ndichivimba inobva to pamwe inogona kutokutangira futi. Saka yako yakaipa ndi inoshanda nesizini handi inomhanyisana nesizini. Sizini ndakazviona kuti muchando umwe zvinotinetsei kunhikirikina nenge chimhanyisana nesizini inongochingoda kuti ndadzirirwa first. Muchando wakandipinzwa ndikadzirirwa didi pazopepo ndikagaro ndakazvondikirikina inokasi manje kuti ndikubva muchando uchingonzi padhopinda budisa mari iyo usati wadii iyo vhatoti papo kweche papo ndinonyepa haizviite muchando. asi manhero acho kagara kutone chando saka pakaipa but haiyo chiwa nekakore kaunga chitaura kimuna 4th. Aiwa kundoyanakwa kukuza
handi ndoka uri kuda iwe ndoka ndiritomboitawo ndikuda kuti zvinenge zvakakuita zvacho zvinenge zvakuda kubvumirana neni ndezvangu manje. Alright. Unoyana yakutotangira ipapo? Aiwa kundikangu ako. Alright. Kudaro ngoto ndo 1 chete kandati ndawana pana wamuyesawo ndokunongoitawo sebati ikako ndo 1 chemuna 4th.